ndotosuka nezvivana zvangu ndisina chimwe chokubasa 5 years next month nechimwe chine 8 years totosuka tatopedza kusuka ndakutorongedza zvidziyo kuti tirongedza washeni yako tototaura isu ndeirongedza wako tatosimudza musoro kudai isati apfeka ndokundoona muti wangu uri padhuze nesu wakugurwa ngemvura ichifambira pamusoro muti wakareba wakutogurwa kudai pendosimudza chidoko chacho ndodai ndobata chimwe inotitsoka mbiri kudai ndeurirwa mvura totifambe chandandakabata njamvukurwa kudai zvochanga chiri kuchabvukurwa futizve tofambirawo ndiri pashi pemvura kuti tofanira tatofa toripo ndofunga tafamba dhisezi yakareba zvekutoti kana panapa nepamuturuko uyu chito ndingori pashi pemvura chete saka ndakazodai ndopendakazobhagura muti kudai muti unowoda wanga uri pamusoro ameno hati wanga uri pamusoro payo ndokuona mavhu apa ndotofamba ndotoda ndakatodaro ndisina kupfeka varume vangu varipo ndovakazotondisumira zambiya kudai vana vanga vatoenda mwana wangu ni mwana wa sekuru mwana mukoma wamweni ndiye anga ane 8 years mwana wa sekuru maini Grace wangu anga ane 4 years 11 months. Saka awanikwa ndiwo wenyewe mwana wangu? Wangu ndiye akaonekwa akaraswa munda masekuru uyu wasekuru hatisati tamuona vakambotsvaga kuenda kudzasi kwekabudza zoti kune vanhu vamweni vaonekwe kusvika kutarisa asiya vokwidza zvenenzira vachitsvaga vasati vamuona saka zvino zvinovanga vari kutoti dani pamwe mahu pane murwizi macho makaita jecha pane kumwe pakangaidza jecha vaitopurani kuti ndovhukunyora pane mari chechava nogara nzvimbo yekandapari wadi 10 chitiko chakaita ini ndiri mbuya vemwana washaika uyu Agnes wakatorwa nemvura handisi kuziva kuti zvakafamba sei vakatorwa namai vake kuenda naye kurwisi ndiziva kuti zvakafamba sei handisi kuziyaba asi chitiko iki takangozwa iri mhepo yaivhuvhuta tisingazivi kuti imvura tomanzwire ndakazviita